tarisai kuroga. Tarisai kuno. Musandidaro wakomana. Tarisai kuno. Munda. Musandidaro wakomana. Ibasiri pamando terera simusandidaro. Ndirurwaza minde musandidaro. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Chiti akomana mashuru vane chitsotsi chavanoita chekuti wakadaidzwa kwamambo vawi nerweseri vanozotanga kuti kwamambo kuri fake. Ndiyo ndakataura mudikirazo sensa wada kuti vanotizwa kuri fake. Vakomana ivava ndakadzokera ndikati vanoti ndikazoguma ndati vanoita madiro ajodini kumusha kwedu isusu. Musi wachepo ndakataura ndikati waiti wazi wasi kuya bhazi rekutsvedza ukauya mamanozi mukomana vakagara apa wakauya kuno musi wacho yasiwa ezibhazi zvekutsvedza ngezvekumashota zisiya. Ndauya kuno kumusi wa13 kwakasi kufanira kuya kuno kumusi waitera musi wa20. Musi wa20 makava mati wiza kuti fero tofanira kuti tiuye kuno. Tikati zvakanaka takugadzira kuti takuda kuenda. Ndakafonera nababa ndori kani vachiti vamukunya musasa waye kuno dheti rachinjo. Ndikati dheti rochinjo mambo akanasata wiza kuti fero handifunge kuti chokwadi. Pandanyora rangu gwaro rangu pasi rakanangana nezvekuti kuti mambo akatividza kuti fero ini ndozofela rikaindiverify vandaverify vandagara vokwazi kunoya musi wa27 zuro. Ndakabva kuHarare musi weFriday ndikati ndikuzoda wafamba zvepressure nemota kwabva kuHarare nezvodiri zikandiende kundipfuure kwagomba uko ndorara kumusha kwaana amai kuti bazondite padhuze ndisazononoki kuya kudai. Ndikanonoka ndikazosvika radaidzirwa ndikazozomupfunya watadza kuya padai. Ibva ndaenda musi weFriday pandarara kwagomba. Ndakukwiza makata ndiri paservice center ndakukwidza pa ndakabata foni kuna baba Everson. Baba Everson ndakukwiza makata kuma 88 past 8. Pamwe zvingadai zviva half past 8 ngoti baba padare kutanga baba wakagara wakanga wazivisa kuti runonoka kutanga dare totanga dare redu na 8 kana half past 8. Ndikati baba Everson ini zvingazondiremera pamwe ndinganonoka ndiri munzira kutouya. Baba Everson akazoti koimi muri kuuya zuva renhasi hamuna kuziviswa here kuti musauye zuva renhasi kune nyaya dziri kugadzirwa dzemaseva. Ndikati hapana akandisivisa munhu ndakagumisa kutaura naye ndibaba ndori kanyi achinditaura dheti rekuti ndizouya musi wa27. Kazi waifanira kunge wakakuzivisai hamuna kuziviswa. Ndikati handina kuziviswa. Inicho ndakaita ndakaona kuti vakomana ava panenge paakuita something wrong because zvinezvi ndiri kungotenderedzwa padai unozi ndataura nawo hawasitaura nawo mastatements acho handichaanzwisisi. Ndakabata foni ndikafonera kuna Changamire ndekusanzwisisa ndaona kuti ndiri kutenderedzwa ndatenderedzwa. Mambo kazi aiwa chokwadi nyaya yemaseo iriko. Ndakapostpoda dheti kusvika zuva renhasi. Ndakatenda kuna mambo ndikati mambo ndatenda ngekuti ndaane confusion navakomana kuti panenge pane something chiitirwa nemasoja newe kuno ndio ipfungwa ndio dzakataura kwandiri noti sei zviri kudaro. Ndikauya korara ndikati zvisina musozvo ndazikuona Changamire reka ndidzoke zvekwagomba ndoraya. Ndamukira pana ndanda pano nenguva kuti ndibate nguva idzodzo. Saka apa ndaushamisika wataura kwazi Everson akatifona. Everson haana kundifona. Ndini akafona Everson ndinotoda kutokumbira kuti please handisida kunonoka kudai. Apa ndandi muchema ndakumbira babawa kuti ndibatsirewo bandori kana waya wachezwa vakomana vasati vasvika. Zvinofanira kutanga vanofanira kutanga vasvika here kana kuti vanokuya kudare senguva dzinodiwa. Seoda kutanga vazwa vatanga vasvika ivo vafanira kunge vari pano padare. Saka handichanzwisisi kuna vari kuvadaidza vacho apa utaura kwazi hatisi kuziva kuti masoja vari basi. Munhu andayazi kwamambo anotedzwa zvesoja kana ati anofanira vaenda panzvimbo iri correct. Saka inini ndiri pano ndochirembo changu kuti handisimbonzwisa necommunication iri kuitwa. Nhasi wavazi havasi kuya. Mumashure umu ndozvaitwa futi havasi kuya bhazi riri kutsvedza.
amene zviri kuitika ina asikuziva ndiri pano pesa mureza ndikuya pano ndo zvandazosaona achangamisa sabhuku ndauya naye wari pano vese vakananga nawo sabhuku mambo akataura sabhuku ndauya naye wari pano nemapepa awamakatomurunda acho wari pano zvese zviripo ndakatoimana ayi pana pana itu sot and it is really that in ways that you are very much and I kuti ndihapo ndesambo hapo but time allocation pakaaloketwa land yakati samukudera ndati time yakapiwa land iyi kumasoja angari sambukudera angari panguva yacho sekuti zisako makaita kuti mwana anenge ari mwana wasabhuku ndianobva aita kuti ndikennedy ndirai ndiana sabhuku ndiye makati anenge ari active knowledge ndiangari chii uime musabhuku uyu panyaya yatakatasana nayo panyaya yatakatasana nayo sabhuku uyu hapo izvozvo zviri 100% correct. Yes. Ndizvo ndakataura paya ndosaka kuti ndikuziya Israel now I know kuti they appointed sabhuku izvo substantive ndiye and as this is only as from the 19th of August 2025 saka inini my question is before 19th August 2025 February kubva muna February 20 something February 2025 I think it's February something with this mistake because they are to understand it's February so because already awakomana wakapiwa land irini ngokomana wapiwa land ndaenda kumusha muna 2020 padare rekutanga riya ndaiti makapiwa wakapiwa 2020 ivo anoti 2017 asi vandira yavacho vakanga vachipo ivo anoti vakanga vatori acting kudhara baba wacho nyandira achipo ibvo azofa ibvo azongokontinya kuti isusu vakomana ndakanda sabhuku nechekare ino chakazoite ndiende kwana ishemedzani ndidare racho kubva muna 2020 ndatanga kuenda kumba ndatanga kuenda mandikutaura nyaya maininangu ndakambodzokorera zvese vandaona kuti pamba pakutovakwa semunhu angangoenda kumusha kuti pamunda pakuwakwa ngokuti akangotarisana kuti minda yakudai nepaumba ndinokwedza kuestablisha kuti munhu chaichai mudzi wenyaya indiani mudzi wenyaya vanga rudziya nenyaya indiani munhu redika tikutaura nenyaya kuti Bartolomeo akaappointwa February 2025 ndochiti before February 2025 angari sabhuku sekure wako makaita anenge active Kennedy ndira ndikennedy ndira sekure wako makaenda efusari kana angari Kennedy ndaripo akapa wakomana ndiani ndikennedy ndira awakatengesera so what it means ndezvoti wakomana wakapiwa zviri zvipamutemo sekure raitenze ndoti kana wakapiwa nasabhuku aifanira kunge ari sabhuku panguva iyoyo it means kana wakapiwa during that time and it means kuti allocation yao was above board izvozvo inini ndiri murezendipo handifanira kunga ndiri ndakavaziva kuti munhu tikuenda kwese kwatikuenda ndiri kuda kuchaiwa ndibvise nyaya tinoti nyaya yatosara nayo ndeipi and tikuti sabhuku aripo nditse munhu
ndindirai ndirayehovha apa munhu andika it means kuti munhu apiwa handiti apiwa zviri pai zviri pamutemo because apiwa nemunhu anofanira kunge ari kudii ari kupa handiti tofanira kuti tasiyana naye tochienda kunext nyaya ndeyekuti uyu munhu apiwa zviri pamutemo asi paapiwa ndipo here handiti toshona aiwa paapiwa ndo paakukondeswa kuti paapiwa ndepemunhu hapasi pakati handiti saka nyaya yedu ndeipi nyaya yedu ndeyekuti munhu akapiwa panzvimbo pemunhu saka nyaya yedu ndeipi nyaya yedu ndeyekuda kupruva kuti ndizvo here kana kuti aiwa kuti munhu paakapiwa zvoiswa ndepemunhu kana kuti hapasi pemunhu then kana tapruva izvo zvezvo taakuchipa decision kuti ari kugara ndiani ari kuenda ndiani ndidzoke mbijana uri mindilengere pakunonoka kuti ndiendeserewo gwaro iri kuna chakami idoro if which means kuti nyaya iyi mudare munobuya decision kudaro yakasopera kare saka tiri kudzokeremo tiri kudzoka muno ndoti apo takabva sonde musawatifambe tese ngatifambe tese because according to this judgment yakapiwa musi wa 08032025 mudare muno iri kunzi land belongs to Wellington Mfunya in default judgment which means in default judgment yakapiwa in your favor saka chachinja chii chachinja ngechekuti inini ndakakominiketana nababa wandandichada kukumbira ndakawandisa ndodini handina kuona chakandibatsira kusvika ndafonera changamiri kubatsirikana kuti wakomana wabve panzvimbo pakapiwa judgment muno kuti wabveka ngekuti wakomana vakazi wabve immediate zvandaro pandaona kuti ndagara nguva yakareba gora kutopera vanhu vasuba ndo pandakaona zvanese ndikati changamire inini ndiyo wangu chakabereka ndowafonera hawana kupedza nguva imi meendai kwaMajor Street motora Major Street ndonyame negwaro imi musamonetseka endai negwaro cheti gwakana gwaro kana paine judgment kana muda kuita eviction kuda kuevhita munoshandisa judgment yedare rimwe ndiyo munoshandisa kuti muite application for eviction order very good ndiyo zvakabva tokuita izvozvo ngatichiende kwani kwaMajor Street saka maenda kwaMajor Street mimi ndobva kwazi chii ndaenda kwaMajor Street kwakazi ndini daidzai paMajor Street wakabva waclear kededindira padare racho pamadocuments mamwe atinawo kune mamwe akatanga kuunzwa atakaunzwa tikavunza kunoti azove kwamambo takagara mwedzi asati auya kusvika tazofona kuna baba kusvika vazoziva date saka ibhenzi kusvika musore takauya kunoku baba wandorikana wakakupai mapepa mukati kuwo mapepa auya zvine zvandisi kuziva nezvavo isi takatabva mwedzi kunoku tabva kuno nechikashi saka makazoita nemakatata apano makazoenda nemapepa yamuchibhurundu dokera mapepa muchivawerenga muchadzokera zvizvo zvakanga zvangoya pamberi penyu asi tatakauya kuno papera mwedzi mapepa aitsanangura zvekuti izvo wana wakomana vairi wakagariswawo pamunda penyu hawanaonawo chanzi yakakwana yekuti waonane namambo hongu pakapiwa judgment kuti vanhu iwewo wabve panzvimbo asi hawanaona mukana wakakwana ngawauye waitawo face to face namambo kuti kana zvinonga zvakutera mambo aita assessment dzavo iwo wataurawo zvavo mambo anozoisa assessment yaona kuti zviri kuzodini saka ukomana ipapo wakabva wadaidzwa asi wakabva wauya wakagara munhu asina kuya ndicandidate ndirai
Zvadare hapana chakakosanatira mberi because vaizoti azvipo sabhuku ndiani yomuti sabhuku acho ndiani zvazvazopasa kuti toda sabhuku imimi sabhuku yenyu tirumuda nezvado yomuti semunhu tirumuda pano uyu wakomana imimi tinoda tikuye Kennedy Ndirai nawo wakagariswa panzvimbo yacho pane judgment yako nechekare asi tinoda vanhu vepamedzani anoti tichaona kwa ishembedzani tinoda tichaona na kwa ishembedzani kuti anonzi Maxwell vanhu tiri kuada without fail muswa 13 muswa 20 ndio paidi vanhu vaisotera pera musese Saturday saka isi taifanira kunge tazoya musese Saturday kuina Kennedy aripo vakomana vairi varipo ngoti wakatarwa wanga watoripo direct vakomana masoja vakagara kundaizokupa mufananidzo vakomana vari Rudy vakomana vari Rafu nezvinhu zvakare vanojunga vanhu vanoita sese vane irritation kuvanhu kumusha kwese ndio ndaitaura vakagara vakomana saka makazopasa mukati azvidzwa takuda vakomana ivavo bva Kennedy kwamezi kwaishembedzani tichaona na Maxwell mambo akaenda mberi tiri kuona kumunenge mune friction kwamambo ndikati ichokwadi nemhaka kuti vanhu vese vanenge vari vese kubva Maxwell vacho tiri kuuko vakanga vatouya kowitinisira vanhu iyo futi kwajaji ikoko saka kutoendonjera zvotongoitikwa zviri zvakatopesana nezvinofanira zvichitobva kopi ndakachambochengeta zvangu saka zvinongoitikwa ikoko ndo mazira ndiri kuita kuti vanhu ivaivairait ipapo makatomafadza kuti wari kuuk ndichacha tinovadaidza vanouya pasi ivo havatadzi kuya kwakuota force tinovadaidza vanouya ndo mazuva makapedzisa mutate wandotunga wati pani muswa 20 ndikati hauyi vanhu ndo ndakangusa ndichida hauyi mukazi amira ipapo vanouya kufamba imimi wayakanga ndikati kubva kechinai baba judgment ndapiwa judgment wapiwa judgment kake chitu chuya street matamba china onyora pombo kuti mutsamba ikwenda nayo imwe tsamba tobatachinyora una magenetic mazano ndadore amuswirana nazvo handisitomboirana nazvo inini ndatambudzika mbukuna makosi vanhu vakatombochadhwa mari kuti vauye kubhadhara makosi inini ndiri kubvisa makosi ndobva kwada handina operation magodo matatu ndiri kuita maexpense navanhu vasi kuuya zvavo paizvo komatenguvaziisa ndingudziripa kuti tikupei aiwa tarisai kuroga musandidaro vakomana musandisunga munda ibatsire pamandoteerera asi musandidaro ndiri urwaza miita musandidaro ndinoteerera but vasadaro kuvana vasateerere madziro vateerera ichangamira mazwa here sekuru teerera ichangamira ndikutaura nezvinotaura mutero kuti tikupei futi default judgment its because wanga usina kuya futi kangani izvozvi zvawataurirwa nedare futi kuti dzokai kubi hanzi saka hawasi kuda kudii futi kudzoka handika tikuti isusu taakuita zvitongodii zvatakuita asi tsamba yatakunyora yasiyana netsamba yatakakupa yepechini pekutanga because iyi yaane final decision nekuti pamita zichari kunodhidwa final decision handina kuona zvotanodaiwa musanetseka kwamudhara kuteedza inini kunazoti navatawa kwini musanetseke na because isusu hatibviri neizvo zvokuti pane zvekuitika kuseri hatinei nazvo isu kana tatoya pana pande tatoona zvimwe zvakatosiyana nezvekuitika kuseri hatinei nazvo zvokuseri isu tikuita panapa zvatofanira kunga tichiita ndozvatofanira kuita panapa ndozvatako imi mbuya kuti kudari tichingani tichitari tokupa matsamba enyu tapedza nyaya
mundirongerozo rachimambulichigwa kwamuti ndinokupa iditi ndondoona ndoona kuti hamuchatrastaniwa ndokupa iditi ini ndosvika make sure kuti vanhu vawanaikwa kana vasina kuuya imwe ndokupa matsamba ine zvinokuta nonguuya ndokupa matsamba moenda kupedze nyaya musanetseke nazvo mutemo unongotoudii ungoutedzi ndiani saka ndokupa iditi